Ini ndakaendawo kwandakaenda ndikanzi ndine sare uye rinoda kuchekwa. Zveshuwawo amai ava vakaricheka vakati ndinorasa pamharadzano. Kana ndarasa handifanire kuzocheuka. Ndakaita sekudaro. Vakanditi chironda chacho unozora bute rehondo. Manje it's been 3 weeks now ndachekwa. Ndakunzwa futi zvandainzwa before zvekuvaviwa ipapo and pane kanyama ikako futi. Vanozivawo nezvazvo chiko chinombonyatsonzi sare uye runopera nekurapwa nei. Ndichinzwawo nyaya dzevamwe vamwe vanototi ndakachekwa about 10 times achidzoka. Ina hangu kuchekwa handichade hama dzangu. The pain is just too much. Ndakarwadziwa veduwe. Hapana imwe nzira here inoita kuti zvipere. Iro sare racho risabude futi pane kunochekwa. Ndibatsirewo hama dzangu. Thanks kune vose vachabatsira.